Hi, How are you're through you? to the real talk show with Auntie Jenny. Makadi zvenyu. Makadi henyu. Ndiripo zvangu muri sei zvenyu? Ndiri nane zvekuti kuri sei roko? Tiri kungodaro zvedu. Aya ndinotenda munoziva kuti ndine mai waAntony Mutasa. Munonyeva? Oh, serious? Yeah, ndine mai waAntony Mutasa. Anoexista munhu? Yeah. Ane agency here? Chirega ndikutsanangurira vanhu vaMwari we, ndoda kuti munhu wese avhure nzeve ateerere nyaya yandava kutaura panguva inoi. Right. Yeah. Ndoda kuti mese vanga vakarara nevavo vamutsei ndigokuudzai nyaya iri panapa nekuti musanzwe manyepo kana kunzwa zvimwe zvinhu manzwa. Mukuona vhidhiyo yasendwa iyo. Ini ndinonzi Shila Mutasa. Right. Mwana wangu anonzi Antony Mutasa. Right. Mwana wangu anonzi Ngonizashe Mutasa. Right. Ndine munin'ina wangu anonzi Nyadzisai Mutasa. Right. Muri kuona mapepa ese amuri kuona mazita akanyorwa mukati ayo. Mazita efamily yangu. Right. All right. Mazita efamily yangu ndini muridzi wenyaya muri kunzwa. Okay. Wow. Ndoda kuti vanhu vese vateerere, musateerere zvemakuhwa kana kunzwa kuti kune vari kuita juju kana kune vari kuita vhudhu. Vanhu ivavo ndo vari kuita vhudhu. Nekuti ndakukutaurirai chokwadi, inini vana vangu vakapinda muna December kubva kumusha. Right. Vana vangu vapinda muna December kubva kumusha, pakaita dambudziko rakaita nenyaya yehome office munomu, mapurisa nei, muri kunzwa? Ndikaona bheki kumusha, ndichifona ndichitsvaga rubatsiro, muri kunzwa? Ndikati vanhu vaMwari ndibatsireiwo vana vangu vapinda muproblem. Ndikanzi nemuprofiti madzimai mune madota epacharara. Muri kunzwa? Ndikati madota panoitwa charara handina, panoneswa moto padondo handina. Right. Zvikanzi madzimai pane here pamunogona kuona marasha madzimai, nekuti nyanya yakaoma. Toda kuti rasha richipisa mugoritora mugoridzimurira muchinhu cheplastic mune makanyora mazita iwayo. Makateerera? Yeah, ndikunzwa. Ndakaita saizvozvo zvandanga ndichiudzwa nemweya mutsvene kuti ndiite kuti ndiyambuke mudambudziko randakatarisana naro. Zvinhu zvese izvi ndanga ndichizviita ndiri pamunda pandairimira, muri kunzwa? Pamunda ipapo ndine wacho anonga aripo, ava vauya nhasi, muri kunzwa? Vauya nhasi, ini ndasiya zvinhu zvangu zvirimo nekuti ndanga ndichiendeswa kumba kwandanga ndichiendeswa kunopiwa pekugara. Makateerera? Yes. Asi nhasi vanhu negodo nekusaziva upenyu hwemumwe munhu kuti ari kulivha life yakaita sei, chii chaita kuti munhukadzi aite zvinhu zvakadai. Munhu akutora kuti juju mutumbe wenyoka. Aziva mutumbe wenyoka, auona sei pane nyoka inoita kuti yakatariswa nani? Weti nyoka inyowani akanga achitaurwa mashoko hama dzangu. Zita rangu ndonzi Shila Mutasa, mwanangu anonzi Antony Mutasa, umwe wacho munin'ina wangu anonzi Nyadzi Mutasa, mwanangu musikana anonzi Ngonizashe Mutasa. Right. Saka ni zvese idhirama ramuri kuona ramapiwa iro, muri kunzwa? Ngatigarisane zvakanaka maZimbabwe kana tiri munyika ino yevatorwa. Handitika? No matter uri kushanda, tese tiri kushanda basa rekubata madhodhi embuya manzwa. Asi zvese zvazvina kana zita remumwe munhu wekubasa, handine ndiri munhu wekubasa pazita kuisa paupenyu hwangu. Ndiri kushandira mhuri yangu, handisi kushandira umwe munhu. Muri kunzwa? Izvi ndezvangu zveupenyu hwangu nevana vangu. Ndanga ndichidzimura dambudziko ranga riri mumba mangu, muri kunzwa? Vanhu ngavasatakure zvinhu. Mwana waMwari dai anga ari munhu ane mwoyo netsitsi nerudo, abvunza kuti ko zviri papa izvi ndezvechindorasa here kana ndoita sei? Afonera inini muridzi wenyaya kutanga, pane kuti munhu atore zvinhu zvangu aise pasocial media zvisina chekuita navo, mukabvunza mazita akanyorwa ipapa ndeaMutasa chete. Right. No, I think mazita ese ari ipapo akanyorwa Mutasa, hana rimwe zita riripo. Right. Hapana munhu wekubasa, haisi homu papa, mumba memunhu one anochengetwa one, hapasi pahomu. Ini ndinogarapo ndachengeta kuya for 2.5 years. Right. Ndini ndinototsvaga vanhu vanosara ipapo. Saka vanhu ava ndimi makavatsvaga here? Nekuti ndakabva nezuro, ini ndakabva marimwe zuro. Right. Vakasara pakaenda vamwe gogo vakasarapo. Nhasi Makuseni, munhu aisari iyoyi apinda paMakuseni. Ndakambomusiyapo 4 days last week. 2 weeks ago. Ndakambomusiyapo 4 days. Asi akutora upenyu husiri hwake, kuti munhu waMwari ka vanhu vachabhenda muromo ndikutaura
nechokori pamberi paMwari. Vanochabhenda muromo nekuti vari kutaura nyaya dzavasingazivi, vachisa nyaya dzavasingazivi pasocial media. Zvanga achiniziva ane nhamba dzangu ene anondiziva. Uye asina kundifundira kuti mumwe wangu chii chiri mumo. Ndakutsanangurira dambudziko rangu. Kuti dambudziko rangu rakamira rakadai kunza kwandakavaitira vana vangu muno. Uye asina kundibvunza. Pane kutora zvinhu zvangu akuisa pasocial media kuti vanhu vose vaone zvekunyepa zvinhu zvisiri kutomboitika. Ndabvira kare ndakanyara ndanchizvibata kuti ndoita sei, asi shamwari dzangu dzese dzanziti kunyarara chete hauna cheunobva, asi ndaona kuti zvotaurwa uroyi wandisima. Handinoi muri kuona chinhu icho marasha andakaisa muchigaba chemumwe chemukaka, muri kuona chigaba chemukaka chiri pasaidi nebhodhi rakanyorwa Antony mwanangu andakasungwa that day, muri kunzwa? Mwanangu akasungwa zvikanzi zita rake murivharire mukati, muri kunzwa? Saka nhasi vanhu vakutora zvinhu izvozvo vakuti juju, zvinhu zvokuti ini ndandine dambudziko randandisagoni kana kumuka. Ndichishedzwa ndinoita sendinoza nyika ino ndeyevatorwa, tiri mukati menyika yevatorwa, nyangwe iso nyangwe ndine British passport, nyangwe uine chakaita sei forena. Right. But naye mai ndira kubvunza pane vari kubvunza hanzi ko imwe yamutsvene werudzi uyu ndanyatsonzwa mushe here nyaya hanzi ndakanzi nani ndiwe kumarasha kupi ndakuenda. Right. So vanhu varikuda kunzwisisa kuti inini amai panida kunzwisisa ndepekudai so manyatsotsanangura kuti aya marasha aya mazita evana aya machi but zvinhu izvi zviri pa a place of work. Ndo yanga iri mhiko yacho here kunzizo munofanira kuzvikira pamunoshanda. Mira nditaurire, ini ndandisina vana vangu kunoku handiti. Vana vangu vari kumushanda handiti. Zvinhu zvese zvachigara ndachigara kupi ikoko. Magara kubasa. Nhamba dzangu dzese dzitori ikoko, ndinoda kuenda kunotakura zvinhu zvangu ikoko. Wosaka ndichigara mamuchitogara apa muna kumboenda mamusina imba yenyu mega maigara pabasa? Ndanga ndisina, ndopapatori pamba pangu ipapo pandinogara. Okay. Ndoapa ndichigara kwamakore 2.5 ndigara ipopapo. All right. Saka ni zvese drama rese rikuitika iri kai. Idrama rekuda kungorwadzisa umwe munhu, muri kunzwa? Kuda kungosvika pakuda kuona zvenini devil is a liar, handirwadziswi nemunhu. Saka ndati regai ndive ndikuudzei chokwadi chiripo kuti muchisanangurira vamwe vanhu, muvatsanangurira zvinhu zvinenge zviri kuitika. Mazita ese ndeye vana vangu. Pane vahamba shamwari dzangu zhinji dziri munomu dziri kundiita kuti nyarara one day azosvingira kuti shamwari nyaya iri kuramba ichitaurwa uroyi, tokuziva kuti munhu asingabati zvinhu zvakaipa buda pachena uvaudze chokwadi chiri kuitika. Vanhu vaMwari kunzi tikati handikunziridza, ndati ndisariro wakandibatirawo apa, ndisariro wakandichengeterawo apa, ndiri kudzoka izvozvi nevana vefamily yemumba imo mumamutorwa mavhidhiyo vakuziva kuti mavhidhiyo mumba mama uri kutorwa mavhidhiyo zvisingabvumirwi pabasa. Right. Pane vari kuti hanzizoni handinangoite research musati mahosta show next time. This was in the public domain, my dear. Pane nyaya dzekuti uzonika dzinenge dzichongotendererawo, saka you can't say kuti izoitai research. This story was on the public, it was in the public domain. It was circulating on my WhatsApp machi. Right. Pane mumwe ataura kati zoni hanzi I actually upload you caller for not because in Giga upload you caller for not blaming Zimbo Life but the culprits themselves. Kuyakwenda caller vachobatsira because this dai caller vasina kuuya, dai maya vasina kuuya vachi explain kuti zvinhu zvakamira zvakadai nyaya ingadai iramba ichitongotenderera and it was doing my rounds. It was doing in my rounds. So what is now important is she has explained her side of the story. Which and we love it. These are my names. Machi, and we love that. Nai mama, ndura kuziva chinhu wani. Saka pa mwana mukobana akabuda ere? Akabuda. Akasunungurwa saka munai kushandira yanga ari kumba kana kuti muno? Ari kumusha saiko asi kunoku. Oh, right.
because ari kumusha munhu angachindisha munhu ari kundishandira ari kumusha angati ndibatsira dambudziko revana nekuti ndakagara muno for long time ende mbuya vari kutenderera mbongo vanozviziva kuti ndachigara ndisina vana vachiti ngatiudze vana tibatsi unowaudza sei kubvira 2015 tichitaura nyaya iyo naiwo mbuya nhasi uno vakundisinini ndakaipa vakutaura mazita dzeangu nevana vangu ndisene vangu ndimutasa inini vana vangu vanichandoshandime yokumba kwedu chakaipa kuti ndibatsire vana vangu vanokuiye vana vangu vachitaata murikuona manje chinonetsaka handisi kuti zvaitika zvakanaka amai mazuva andaitomhendawo mupostori inini ndaienda kunoita kunopiwa matombo kana mvura maona saka marasha vanhu vatomboziva pane vaaa vanezvenzvimbo kuti vashandisewo irasara ndakatora mumba mandinogara ndakatungidza mumba mandinogara ndikaritungidza ndikaridzimira imomo harisi rashara ndiri kuti rakauya nedhl irashara rakatora mumba ndikanzi chingori rapisa chingoridira imomo handina kupfugama handina kuita sei saka ndozva ndakaita marasha iwo marasha saka ndikona mapepa akachakatika nekuti zvava nenguva zvirimo ndandakangomirira kuti nyaya ikanyatsa kupera manje ndochiratsawo zvinhu zviya zviya saka ivo zvinezvi zvadaiso hazvinakukanganisa muteuro here munhu angachibata ndiye achapedzera nazvo ikoko inini ndakutongoisawo matambudziko auniko ese imomo mari azvo ndavaudza ndikati musatore zvinhu izvo dzorerai mamaziona nekuti handisati ndapedzerwa nemuprofiti kuti ndiita sei nemarasha ndapedza zvinhu zvapera havana kuda kundipindwa wandibloka ndichivata dzorerei zvinhu mazvadzura haisi mushonga marasha munhu wamwari marasha dai mamuri munhu ane chido neumwe wenyu maibvunza kuti dai mumwe wangu ko chii chiri munomu dai mushonga chacho dai uri mushonga munhu aikwara nemushonga wa munhu ino irasha nekuti handinagobati mushonga wa munhu ndinototya kuguta kudzokera kumashure nekuti handizindi mushonga wa ndewenyu ino irasha mushonga chacho unotyisa ungobati mushonga wa munhu unovhunduka unotiza bhegi remisaka muchizotiza mabhegi aumwe wakadzi musapinze mumaoko mukati nekuti hauzivi zvirimo bhegi remukadzi aribatwe saka ni vanhu ngatiti kana tikangoona chinhu nemaziso siya chiri pamwe muchasungwa chabvarwa maziso kutamoko nezvinhu zvoda kungwarisa kuda kuzviita vanhu vanoziva social media zvakanyanya social media takaiona iripo tinofanira tiisiya iripo chavawana nemaziso ende usiye pachachiri usachitore inini nokuti ndikunorongedza zvinhu zvangu ndikuda kunoona zvenga zviri bheke zvanga zviri right but hachizokanganisika here kana wanga uri muteuro naye amai mutasa ndichatobvunza muprofiti kuti ndoita senamato uyo futi wanzwai aiwa mukadai matotanga mamubata pamangoona mavhidhiyo achitenderera mukadai mabata munhu akakumunoona kuti foni yake munoona zvinoita pamwe madhata apero ndinozotaura nawo pawhatsapp ipapapa ndazonotenga credit pandamhanya inotenga credit foni yacho yakadzima saka ndikuti ndirambe ndakangovhara muromo zita rangu richingoshambadzwa naantoni mutasa vane vangu vati mazita vachingota ende ndamfara seko vanamata kuti nyangwe dai paine kwapasungwande unimutasa ndati thanmod vari kutodiwedzerwa minamata vatinamata ndangoti mwari mune tsitsi masunungura vana vangu mune minamato iri kuitwa nembuya dzimbongo hapana kana chimboripo marasha ndakatora mandandiribatabata ndiri navanhu ngavaregedze kudaro kana uchiziva munhu abva pomubvunze kuti ko ichi chii aiwa ichokwadi saka manje zvinezvikana makazvitarisiso zviri kutanga mukona zvakaita zviri kutanga pahome haisi home mungahwani muya haisi unesimhome ya right saka imimi pamukabva mumba umu ava vacho vakauya vakasvika musame room mamunogara here kana kuti vagara mune imwe room munoona imba yakaita sei imba ina 2 bedroom
ine 2 bedroom ine kitchen ine lounge. Right. Andimkona. Saka nimanga muchiitwa zvese zvimula mu kitchen handiti. Kune bedroom racho tinoshiya anenge achiuya anosara anorara pabedha ndinenge ndingoriwa ndinobuda ndo wangu achidini achirara. Ndio pabedha paone achidinzvo vachirara but inini handiti zvomushonga ini ndinoita zvokunamata ndinobatsirwa ini ndakaberekerwa chipostori cheJohn Masowe Sabata. Ndakazodzidzirwa zvemadzibaba ndakuno asi chipostori ndakaberekerwa chipostori cheJohn Masowe Sabata inokanda mugomo. Ndaiziva iyi. Saka zvese zvemishonga izvo handitombozivi zvemishonga ini ndinoziva zvechinamata zvokupfugama nemabhangu amairi chikupira kuna Mwari wangu. Zvekuzoti kuzoenda koshandirwa ndakatozodzidzira ndava muno muUK asi ndichibva kumusha uku ndakanga ndichibva ndichisvuura bvudzi rangu richisara riri mhanza ndipfeka hembe yewhite everyday. Aiwa vakazara kwandakakurira inini vanhu vavo. Saka izvo ndikukuudzai chokwadi kuti vanhu ngavasungoti chavaona wobvura muno saka muchizonzwa chinzi pane munhu amuka abofu pane munhu azomuka akaoma pane nekuti vanhu muri kubata zvisinei nechekuita nemi. Yes. Chavaona siya chiripo usangomhanye kubata usangwarire zvinhu zvisiri zvenyu vanhu takasangana muIngirandi atiziva nekudisa kwatiri kubva vanhu vamwari senei nezvinhu zveuwanhu. Aiwa ichocho chokwadi iroro nezvinhu zveuwanhu munoremara vanhu vamwari. Nekuti vanhu vanoyambuka. Minamato yangu yabatwa yaraswa minamato yangu yevana vangu yaraswa. Nemwana akaziya sikabvunzi kuti hani kuti ndingafamba ndichitaura dambudziko rangu munyika nekuti vanhu havanazoonogona kundibatsira nazvo. Aiwa chokwadi. Hapana anogona kundibatsira dambudziko rangu asi ndandichikipa dambudziko rangu secret. Hapana kadaimo shamwari dzangu ndandinozodzudza nhasi nenyaya yemapurisa nezvese ndazovaudza nhasi. Ndikautsvaka kuti ndatoona kuti imi kaimi handingafiri mubereko mwana ndingatemera mufira mubereko. Saka ava vana vane maage ranges akaita sei? Vana vadiki kana kuti vanhu vakuru? Mwana wacho mudiki tiri wakakura. Alright. Mwana wacho mudiki tiri wakakura. But konai pamamuchiziva kuti muri kubuda muchisiya vanhu kana kuti chinhu zvinhu zvamakatongojaira kuti hapana anozvibata ivi. Anozoti ndangojaira kuti ndo pandinogara. Ndo papari pamba pangu. Ndo pandaigara mazuva ese vanhu vaingoya ndaingokumbira vanhu kuti vauye mazuva mairi vachienda zvavo. Ende vanhu vacho vandandichiendesa vanhu vandanditora dziri shamwari dzangu dzisinei chekuita neupenyu zvokuti wanga munongorora zvakawanda. Wanga vachingondibatsirawo vachibuda vachienda vachiuya vachindibatsirawo ndichingobuda ndichienda kumbonozorora kana kuita sei mazuva mairi ndisipo. Asi nekuti ezvizvi ndine dambudziko vana vakadidii unoziva zvokuti uri wega unenge uri free kuita zvese zvaunongoti asi kana wana wakuda kuti umboona vana ndakasiya 8 years ndisinawo. Chokwadi. Inini ndiri kutongobvunzira kuti ndotorwa vana vangu ndoisa padhuze ndakuona mavhidhiyo amusendwa ndikati dai Jehovha ndichonzwa minamato ndikati dai varamba vachinamata. Varamba vachinamata ndiwo kuti zvinhu zvavo. Makapenderwa munamato ngazizoni zvitaitwa munamato zvekuti paminamato yacho ndikati haleluya. Varerwa madegrees ngazizoni in the name of Jesus. Aiwa but madzimai endai munotaurira madzibaba kuti zvoni ndo zvaitika zvekuti paisa apa makangonyarara masikati dai zviro zvamatoita pamwe ngadai sinotombobvira yapinda muinbox mangu ivhidhiyo imwe yamutene waisungirira kwairi kubva. Aiwa zviri right kuti ipinda muningimeni toda kuti vanhu vaite maoko mapfupi. Zviri right. Ngaipinde toda kuti vanhu vaite maoko mapfupi vanhu ngatingoziya munhu mwari kunekuta matresi kanika vanhu vaite maoko mapfupi ziya upenyu hwako usanyuzvi nekuti tawaona tinokuda kuzwisisa. But kereke unoita bofo vanhu vakawanda ndakaona vakaiswa mabofo ndichizoti unoita bofo seakadzi kudai. Nekuti anenge achinopinda muhomwe dzevanhu achida kuona unopfirirwa nenyoka maziso akaita bofo. Vanhu chavaona siya zviripo kwavazvirwa siya zvakadaro hazviri zvako chisina kuusabati hausi kuziva kuti zvinorevei simba wariwana kupi simba rekubata zvinhu zvemunhu. Saka Amanda kufurigura nanu akadze vanhu zvako zvauri kuita zvingani tikadaro zvitaura pana chiziya life yemunhu apa. Manda saka zvaraswa here zvinhu zvikati zvichiripo. Haleluya. Handizivi munhu wacho ndokunga muri kuziva motaura nemwe nchitomudzai nekuti ndidakona zvakadzoserwa mazuva matsvina. Inini kwaibva nakuibva ndiku South Africa chaiko.
WhatsApp. Because kana ngati dai zviripo mozati zvinhu zvemunamato kazhinji kazhinji hazvinyanyonetsa hazvo kuti zvoimimi ningi mangoendawo mungoisa chipiyaniso chenyu mosumudza katatu moeresa mabezuva zvobva zvatoita vanhu manje handizoziva kuti manje wazobata vanhu varasa here kana waita sei ndichiziva kuti wamata wacho watsvene here ndopakundinetsa. I know, but inzwai wamati wacho kuti ndichaziva kuti nekuti munamati kuti ndichaziva kuti wamati wacho vanhu vakatendeka here vanhu vakachena here maoko avo. I know, but inonzi zvinonzi ukapiwa munamato kumasove musungirira pajira rako. Exactly, ndozvanachida kukubvunzai. Up and down in normal one. Saka uchiona muchiti munamato wemunhu navo chawaona tese nacho. Akurimba kwakaita sei nokuba kwacho unoba kutotya kuti zvinhu zvako zvakasiya zvisosotaona zvikusisira. Ayo inzwa yega. Madzimai inzwa zvandinoda kukubvunzai. Madzimai ndiveyo nhamba yemunhu iye ida kumufonera. Tikuda nhamba yemadzibaba. Ndive nhamba yemunhu uyu. Kwete nhamba ndingamadzibaba. Munotextira. Right. Imimi inzwai madzimai ininika ndakatouyawo ndine muteuro ndichibva kumusha Zimbabwe. Ndakanga ndaudzwawo namadzibaba vangu vandishandira vakati amai muchibva paairport yekuzimbabwe munodonhedza mumwe pamunonokubuka kuSouth Africa modonhedza mumwe pamuchabva South Africa makuenda kuFrance munosvikaiko modonhedzera mumwe paCharles de Gaulle mobvozobva kuFrance makuenda kuManchester munosvodonhedzera mumwe muteuro ipapo saka nandine muteuro yemwe yakarukwa yese but chandakaudzwa changa chiri chekunzi musaise muteuro wenyu pese pese kuti ubatwe nemunhu wese wese. Saka ndipo pandiri kuti muteuro watorwa mukabhodi wanga uri mukati mekichinini ndomavhomorwa hama dzangu hanzi tanga tichiita tarari cleaning inaishaya kuti itarari yakaita sei yekuti watadza kutsvaga kunhonga zvimwe zvinhu kwakunoona muteuro bati vangadai vatirachidzonga nemarara acho kuti madzoserwa here kana waita sei but inini munoziva mwari wandinonamata ndimwari mupenyu ndati ndichiona so shamwari yangu yandisendera ikati ona zvinhu zviya zvati nekuti shamwari yangu yanga iripo paminamato ikati ona zvinhu zviya ini ndiri pamunamato neniwo ona zvinhu zviya zvabuda izvi ndikati handinyarari inini manje ini handinyarari manje mataurire enyamuri kuita mataurire enyamuri kuita avava munyarari zveshuwa ndinoita 24/7 yekutaura kana zviri zvibhakera ndo certificate yandinayo. Ayo muri pachika pe makaipa right zvibhakera ndo certificate yacho yandinayo masarata ndoita ni mabhizi job rangu charo ndokumanisa ndinorova nditi zvekutamba. asi munobva kuMozambique kuZambia kana kuningirike kana ndizo ndimurishera aiwa ndanzwa zvamataura ini ndimumanyika chayakapere. Oh right, yeah, makes sense because pamati kumbangura madhodhi ndabva ndaziva because chimbangu unosvika ndezvokungoitawo kuti vazapana kuti dai paine ground chari rakanyatsopera ndo pamaindoona inini vanondiziva kana femini yamuchacho vanondiziva kuti anoti uyu sale mujairi ini handityi munhu kufa kana kupona kana ndagumbuka inini kutoti paitwa laki apa patongofamba mwari apa shama ini ndikagumbuka ndinokura hembe ndikafamba ini jaira munhu havasade kutora advantage pamunhu. Aiwa yaya musaite hasha dzakadaro munhu waMwari muri munamato. Aiwa ende kuti muri pamunamato. Exactly, amfano toita hasha ende miyezo kana munamato yachakasimba. So zvandiri kufunga ka I think even vese vari kuona maviewers edu vano agree nesu munongoisawo ma hearts nema likes. Vasinga agree munongoregedza ngatibatsirei madzimai vedu ava maimutasa kunamatira vana vavo because vatorone dambudziko rekuti zvoni vaide kubatsirwa zvinhu zvavo zviendeke vane vana vakauya muna December saka hapana chinhu chinofanira kuita kuti vana vadzokere saka tese wanoida hapana anoshaya kubatsirwa ngatinamatire yes vanhu vari kutoisa mahearts nemalikes thank you very much vana vaMwari
Yes, ngativabatsirei amai ava kunamata. Vataura mazita avo, vataura kuti ndinonzi Shila Mutasa, mwana wangu anonzi Anthony Mutasa. Mamwe acho handazovabata, vataura reshona one, then ubva vazongosiya. But ngativabatsirei kuti zvoni vanhu vaite sei, tivabatsire kunamata, zvinhu zvichinje zvinake, because hapana asinombobvira akashandirwa. Kana usina kuenda wega, mai vavona baba vako kana tete vako kana anisisi vakakuendera kumasowe. Kana izvozvinzwa mangwana chaiche vamwana vari kutofambirwa kuenda nenge kumasowe. Ikozvo ndatoona mwana wati anditi madzimai tipewo nhamba dzamadzibaba. Madzibaba vachenge chikwapuro kwete zvekutamba. Vanofamba nedenga. Yeah. So yes, tinoda ningirikini inonzi chiitire. Kana mangoendawo kunotora zvinhu zvenyu zvekutorwa na Miss Leila Jones, anzi when you go to collect your clothes, please don't fight with them. Musarwe. Musarwe. Tinofanira kuti ningirikini tingobatsirana, because munhu ari kuda kutonamatirwawo kuti zvinhu zvake zvifambe. Hapana stress yachona tese toiziya. Vamwe vakaita bvudzi rewaiti vari vadiki nenyaya iyo yemastress iwawawa. But sinei mufunge yenyu madzimai Mutasa. Aiwa ndoziziya, ndatonzwisisa kuti makabatikana ende maita basa mauya panapa kuti mutese mutaure nyaya yenyu, mutaure kuti aiwa hauzi mushonga. Nekuti uroi wacho ndabva ndazvizvibvunza ndikati neikuru yako kwati angarini nai mwarini. Ndaroya niko nai tenzi wangu. Mwari ndibatsirewo. Ndakuda kunamata. Ndakuda kunamata ndatadza. Ndakuda kupfugama ndatadza kunamata. Mwana wangu chacho akamutaura kuti angachita chapili gore ndikati usambondiwedzere stress wona zviri pano. Ende mwana wangu akati akarara nenundu kuchambuta ari kutotya kana kusandira padhuze neni. Ndikamusana pakuti vanhu munotadza kubvira vamwe uri mai wakabereka. Anthony Mutasa apana kana mazita ano akanyorwa ipo panzi mazita evanhu vese kubasa. Ndika mazita evanhu vese vanoshanda panapa. Saka ndopatafunga kuti pamwe panursing home, because mazita evanhu vese vanoshanda panapa. Hapasi panursing home, mumba nemunhu. Hapasi panursing home, mumba nemunhu. Hapasi panursing home, mazita evanhu ivo wauyawo nhasi ndokukanda zita rako ndinokuni uya ariko iwo. Saka inini ndimi muridzi wecontract yepambapa, ndimi muridzi mbune. Ndachinotaura zvinhu zvakawanda zvisina chekuita nezviri pakuitika nguvayo. Mazita ari pakangonyorwa Mutasa. Ndakurapinda papi rine ringeka vanhu vanzwe. Amwe acho ari kuti mazita enyu kubasa ari papa ari ringe vanhu vakateerera. Hapana zita rimwe ramboerengwa apa nekuti hapana inhema dzega dziripo. Pasocial media kuti anogona kuudza nyaya zvakashata, hazvina kumbonaka. Mwari dai vazovaregerera vanhu ivava. Inini ndinonamata kuti Mwari varegerere vanonditadzira, nekuti vamwe vanotadza mukusaziva nevanotadza mukuziva, varegererei Mwari. Aiwa chokwadi. Mwari ngavaregerere. Aiwa icho kungozvisa mumaoko aMwari do the best. Kuita moto pamusoro pomwe moto. Kuitawo here ikoko. Kuti munhu ari kuchema mwana uya achiramba achimuvaya muziso. Hazvina kunaka, ngatigarisane zvakanaka kuti tichibva kumusha. Hapana munhu amboya achita zvejuju, munhu handiti izvozvo. Ndakaberwa chipostori ndichipekana dhiri mumusoro mangu, teka mabhanana, matomati. Nhasi ndouya munobesana kuita juju, chakandibvisa kumusha kwejuju here. Ndoitira juju pamunhu Anthony mwanangu. Bless you. Ndakada kutoti pamwe kaAnthony pamwe ndianopa mashifts pabasa. Ndatofunga kuti ndi-agency. Hauna zvese izvozvo izvo, hazikuna kana zvese. Ine ndinitori munhu wepo, ndini musoro ipopo pakagarwa ipo parutarwa mapikiti ese iwayo. Vanhu ngavasadaro, ngatigarisane zvakanaka. Ngatigarisane zvakanaka zvokuti vamwe tikasangana mubhazi ka nekutesa hapana ari kudhiraivha. Tikasangana mubhazi tigomhorosana. Pane futroni nokuti pari kupagwa netsoka apa zvokuti mubhazi munogona kuenda ground. Tikazosangana mubhazi ka atiti ndeiti tiregedze kuridzirana tsamwe. Nyika ino ikai hapana akatakura nhumbu akabara nyika. Nyika ndeyamwari. Chokwadi. Aiwa saying iyo itori right yache, hapana akatakura nhumbu akabara nyika zvechiwa. Tese takangosangana muno munhu kumukurarama. Nyika ndeyamwari. Mwari akasika denga nenyika, haana kusika nyika achiti ndeyako iwewe muridzi wayo ndiwe. Tese noenda 6 feet down. Vanotoda kundidzvairiva. Ndakatiparwa ndakadhakwa kare zvangu, handisi chikubvawa, rangu ritori mukati mumuropa.
Yeah, there's too much blood in your alcohol. Yeah. Pakaipa. Aiwa. Saka kune vari kukubatsirai vachiona vari kukubatsirai because pano pashow tine anonzi mai tine munati mai magweta anoona nezvekubuda nekupinda mukati menyika dzinedzi. Saka kana muri kuda nhamba ndogona kukupai kubatsirai nditi asi vanhu vakawanda bvuma kuti vari kukunamatirai kuti zviite zvakadaro. Saka please musaita hasha, musaneta munamato ndozvainoita. Hati zvinonzi kana ukapiwa munamato kumasowe ukaenda kumba unotonzi kuingwa nemurume musambopotedzana. Taurai zvakanaka. Chokwadi. Handiti ka? Aiwa, tinotenda. Aiwa, maida basa noclarify amai. Ndofunga this is the first time that on our show we have heard something like this. Saka, thank you very much, Mama. Thank you very much for clarifying, this, and I hope vacho vaita zvavaita, they are watching, and vanoziva kuti zvapana zvavaita kana vanga varasa. Ndofunga vachangoita uchiverevere wongonokukura zvinhu zvavanga varasa manje weti yenyoka inozowanikwa kupi manje? Takutoida weti yenyoka takutoilavha kafuti iripada kudzora. Hadzizodi josheshe ngeke mazvinzwa ka hanzi joshera, right? Wow. Aiwa, thank you very much for right. Mama akatombonzwawo ere nezveZimbo Live TV netalk show yaAntigen, makambonzwawo nezvayo? Andipaona kungojumira ndikuri munhu anongorarama kaupenyu kangu kemukona ndega. Bless you. Aiwa, pano panonzi the real talk show with Antigen. Ndo amangamistaura navavo. Mamstaura naAntigen. Thank you so much. Aiwa, you know what? Zvandongotaura munhu waMwari, nyika yese yeZimbabwe tiri vana vamwe chete, takatsika ivhu rimwe chete tikarara paivhu rimwe chete iroro. Saka the best thing is kuti tongotobatsirana kuti kubatire muteuro, because ninyaya yekuti vanhu vakawanda havana zvavanoziva. Vanotova munhu ese anovhunduka nekuti akajaira muteuro yemvura nematombo. Zvemarasha izvi hapana angachiziva. Ini ndakatongozvinzwawo ipapo ende ndikatoona zvikandiitira zvinhu zvangu zvikafaya. Aiwa, ndikumotisira nhamba ndingeyamadzibaba. Motipawo nhamba dzamadzibaba. Motisira nhamba yamadzibaba because pane vanhu vari kutonetsa kuseri kuti hanzi akumana piwa nhamba dzamadzibaba. Madzibaba vanenge chikwapurawo. Alright, ndakupai nhamba dzamadzibaba paWhatsApp. Aiwa, ndinotenda manje. Aiwa, maita basa chaizvo madzimai. Right, thank you so much. Wow. Right. Wow. Wabvarisa. Hanzi aiwa, hapana zviripo, hapana chinombotyisa apa. Itai mushe vanhu, right? Yes. Hanzi ngavaitewo sori pajekerere. Apa kaipa. Chinonetsa munhu anenge aburisa chinhu chake kuti ndingationa kuti zoiva acho ndingivanzizvo ndingimaleader acho ndingitawana here miraitioni auye panapa. Saka kokanai timbofunda nhamo dzamunoendesa kuhama dzenyu kuZimbabwe, right? Madzimai pachipamwe tadzoka. Yes, madzimai. Varungu vangu vandiudza kuti zvoni aiwa mirai. Makambonzwa nezve app inonzi Ndasenda here? Ndasenda? Yes. It's an app yokuti munokwanisa kutumira magetsi kuZimbabwe, munokwanisa kujusira munhu ari kuZimbabwe foni, munokwanisa kubhadhara maschool fees kuZimbabwe, munokwanisa kutenga huku, munokwanisa kutenga makeki, munokwanisa kuita zvakawanda. Kana muine munhu ane account iri kuCBZ wamuda kutransfera mari, munokwanisa kungozviita through that app. Saka inodownloadwa pafoni. Handiti kamukaenda kana muine iPhone kana Samsung, as long as it is smartphone here, munongodownloada that app moseva pa phone yenyu, and then it allows you kuti muite zvinhu izvi. But here's the good news now coming from Auntie. Right, yes, varungu vangu vanyora kuti let's give Mai Mutasa 25 electricity voucher rezesa Ketes of Ndasenda. Let's give a call. So ndakufonera kuti ndikudze kuti mapiwa magetsi $25 kumba ndiano mungatumira kuZimbabwe magetsi.
magetsi nosondera kuna sister wangu. Andika, yes, so madzimai maona zvananchikudzai chizvodi muteuro paunoshanda ndopanosumuka miedzo chete. Saka apa mapiwa $25 worth of magetsi chamunoda kutipa imita number yenyu chete handiti. Yes, okay. I'm going to forward your number to our team so that vakugadzira vagoita in touch nemi vakubatsira. Andika. Makorokoto aiwa. Tati mumbowana chinokudzikamisa ibhiki kumbosekerera ofure change. Aiwa, very welcome. Modza sisi venyu kuti enjoy magetsi amatumirwa. Tell ndasenda apo. Thank you very much. Thank you so much. Andika. Bye bye. All right. God bless you. Bye. Pana kola mumwe apinda izozi. Hello kola. Hello. Hi, you're through to the Real Talk Show with Auntie Jenny. How are you? Okay, yeah, I'm fine. Right. I just want to add more. Right. I think the lady who took the video, including the wife, including the wife, Anton Wacho. Wife? Yes. Can you start again? I'm sorry. The ladies who took the video, they did well, and they opened the eyes of lots of people. Right. Vanessa Maliv Vanessa Maliv including the wife, Anton. Right. Right. Yes. Wow. Zimbabwe, we that video, Satoshi underrated more because Tinamame tribe Ekune Zimenika, Manoti Jaja is Kutima Zimbabwe Duje Mushonga State. And now that video has gone viral. Monikana wafunga kuti udaku gadzira kuti uda kuti zvinhu kufambira. Why can't you just keep mushonga yako kumba kwako? Kwete kuti ubva watakura mushonga iyoyo kuti iende kubasa. And obviously, vese vanhu vachakujaja. Kuti uri kutraya kuda kupinga vamwe mabasa. Uda kutraya kutorera vamwe mashiri. Vanhu vanambofa vakanyarara, and we as Zimbabweans tinotaurira. And we will not stop talking. Saka pauya maiva Anthony vachitaura mazvinzwa here? No, ipapo ndanga ndisipo ndazongoverengawo macomments. Right. Because maiva Anthony haazi mukadzi wemunhu asi kuti mwana wamai vachona ivo vanonzi mai Mutasa. Saka vataura kuti ndonzi Shila Mutasa, mwana anonzi Anthony Mutasa, and then I can't remember the other kids' names. Vana vavo ende vangochita prayer yavo yavanga vachiita kuchechi, but nekuti vanga vachigara pamba. Maya vanga vataura statement yavo chaiyi. Vataura zvizirizvo. Right? Can you expagorate it tinzwisise? Maya vanga vafona vachiro amai vaAnthony vari kunyepa. Why muri kuti vari kunyepa? Ndivo vari kutodanana naAnthony mai vavo. Whoa. Mwana wavo haatomboti Anthony, mwana wavo anonzi Ngoni. Mwana wake anonzi Ngoni. Munhu afona yeyu haasiri. Mukadzi waAnthony haatombo haasi kutombobvira. Hatingade kuenda zvedu zviri deeper. But the lady afona ndiye muridzi wemushonga iyi. Personally. Muri kutambwa zvenyu tenoti maingesha $25 zvenyu mahara. Because ndigringo mukadzi yeyu.
Right. I think oh my god, saka munhu afona panapa uya na mwana wake anonzi Ngoni. Rataurwa zera Ngoni, baba taurwa Anthony. I think so, right? Help me remember vanhu vaMwari, help me. Right. Anonzi Ngoni. Saka imimi muri kutaura kuti izvo amai ava mukadzi afona ndiye muri mushonga yakaonekwa kuti but amai ava vataura wani kuti izvo vaigara Hey, izvi guys. Hari kadicha guys. It's 11:20. Aiwa changada kutotaurawo dzimwe nyaya handiri maona kuti vanhu vanga vakuuyawo nematestimonies avo. Saka tikavafonera memutasa vanocollaborate zvamutaura. She tells people she's not Zimbabwe. Munovaziva here amai? Kutovaziva kutoti pavanoyatsogara and everything. In and out. Saka zita rokuti Sheila Esther ravo? Yes. That's her first name. Ko kuti ndimutasa? Yes. Saka ko Anthony arunzi Anthony mutasa futi why? No, sorry. Sorry, kuti Sheila mutasa, kuti Sheila ndirawo, but the same name. No. Even if you go on your Facebook. Right. Yeah. Producer. I'm not sorry, na producer. Producer. Ndokumidzwa mwadoro nasiri. Please. Aiwa muroro wangu juza mbotaura akati tete. Saka munatora video muri kumuziva here amai? No, kwete. Vanhu vatora video imimi hamuvazive? No, handikuvaziva. But nyaya imimi munoiziva sei? Nyaya munoiziva sei? Because I want to understand, like properly understand kuti. No, I can at the moment I cannot go deeper. Right. Or you can go deeper? Go deeper, yeah. Right. Yeah. If you want, you've got my number, but you can call me after. And I can tell you more. Wow. Right. Let's call my Mtasa, please. Right. Rega ndivafonere Rebecca memkola. Anzi Fanzi nabo blessing Auntie Jenny Mavarwa. Guys, Auntie Jenny, you can drink today, is too much. Thank you very much. I can drink now, it's too much. I think you call us supplied to the Shongain wasn't paid now. She was also oh my god. Right. Ndio namba yedu ile. Right. Ndio namba yedu ile zofuna kai. Ayo. Yeah, 072. Right. Regati vafonere. Nasa varari madzimai. Ndivavo. Nasa varari. Dai matodaira foni madzimai because nyaya iri kutokaenda kubira zvakanaka. Aidotobira zvakanaka.
Because ngichikona dollars aisati yaenda zvaitogona kuita with hold zvedu. Irikutopinda kai? Ndiyo. Hello? Hello. Madzimai. Madzo. Ayo, Mirai. Because Mirai, madzimai. Bate makadaro. Bate makadaro madzimai. Ababo. Hold on for me, madzimai. Hold on. Tumadandaro zvishuvanidzona muri madandaro. Pakaipa. Anyangora mutoi. Inini izandikunda izisi. Right, madzimai? Yeah. Manzwa kola abva here madzimai? Yeah, munhu wandanga kachera ngachitaura plezati auyantoda sare rake rinotoda gate kai. Sakera rambu ndake nganotoda gate. Gate ndo chicho. Gate. Gate rinori Maria. Oh gate, okay. Ande kutireza ino dzinotoda gate. Munoziva kuti chii? Munhu zvinhu zvausingazivi nemunhu urikutaura nezvake hauzivi. Inini ndinobva kuZimbabwe. Right. Wangu inini anozisa kukunhu muri kunzwa ndiri wekutowera. Manzwa? Musateerere masoko amunonzwa nevanhu mahure kana adzafarohwa wamuona makoma 67 pazuva wonetaureta kuye munyika. Handina hama munomu wanangu ando hama dzakapinda muna December. Achavabetsera mai yake. Madzimai. Aiwa madzimai. Bari makadaro madzimai. Mirai. Rimwe doro mutse Monday, mutse Tuesday kana mutse Wednesday. Nyaya yakaoma. Asi ndarova shortness. But amai vana why vari kukudaro ini? Inini ndinoda kuziva. Right. Inini handina hama munyika muno. Right. Ndishamwari dzangu muri kunzwa. Ndine dzinoziva kwandinoende munhu anoziva kwandinogara munhu wani. Ndinoziva kwandinogara nekwandinogara munhu wani. Amen. Shamwari dzangu dzese handipinzi vanhu kuZimbabwe mumba mangu nekuti maZimbabwe haafambiri chimwe chete. But ndinoda kukukumbiraiwoka because nezvika pamwe vana venyu havatori mumba imo maikona. Munavo vana nditi. Munoziva ndarwadziwa, munoziva chii? Sorry yenyu ndarwadziwa. Aiwa ndirangoti mungokipa nhingirini. Handitazviti but ndarwadziwa. Musataure zvinyadzi chete, taurei henyu shungu dzenyu but musataure zvinyadzi nekuti handichatauri nekuti ndo munoziva ndikagumbuka ndokumedza kushatirwa. Munoziva kuti chii? Hakuna chinhu chinorwadza chekuti munhu uri mudambudziko muri kunzwa uri kuchema vanhu vari kuuya muupenyu hwako vachitaura zvavasingazivi. Hakuna munhu anondiziva muEngland ini. Hama munyika munomu hama dzangu ndo vana vangu vakapinda muna December. Emunin'ina wangu handina hama inini munyika munomu. Ari kuti ane family munomu ndiyano handina family. Munhu angatori next of kin wangu munyika munomu nganyorwa kumahospital nei munhu andakasangana naye muno muEngland wandakatonga kuti ndisekuru ndiye akaiswa panext of kin pamapepa angu pachimwe nechimwe handitombomuziva mutobva wakwamureva. Kuhera mukunzwa handina hama munomu inini. Ngasaure zvaasingazivi. Nhasi ndezvako ndindiri kurwadziwa ndaburisirwa zvinhu zvisina musoro. Mangwana zvichamuwana munhu angachitaura ari kupinzenda kunge anondiziva. Ene ndikuzviziva kuti vanhu ivo waita isi ndo vatuma munhu haatombondizivi. Ndo vatuma munhu iye kuti azvitaure information iyoyi. Muri kunzwa zvinotaura? Right. Vanhu ivo vaita izvozvizvi ndo vamutuma kuti fona uchiti unomuziva anonzi ningiri. Zita ramutonzi Chilamutazi. Ndo zita rangu. Ndinonzi Chilamutazi. Kana muchida kuona Facebook yangu inonzi Ngoni Show. Mwana wangu anonzi Ngoni. Ndakutaurira kuti ndemwana musana anonzi Ngoni. Nemunin'ina wangu anonzi Nyadzisai. Ndakuudzai. Aiwa ndizvozvo. Saka ndichinja ndachinja. Aiwa hapana. Ende Facebook yangu ezvino zvimunoona. Facebook yangu inonzi Ngoni Show. Mati pa Facebook niki makamira sei?
Facebook yangu inonzi Ngoni Show. Zita remwana wangu musikana anonzi Ngoni Show. Mirai Ngoni. Show, yeah. Show yenzo ya show. Yechi Chinese. Show. Oh. Okay, namuona. Ndio zita rangu ripa Facebook iro. Iri ndo rakanzi. Okay. All right. Ndimi here muri pa profile picture pa makapfeka madikaos. Madikaos chi. Ma earring maombe. Profile yangu ndakafuratira. Alright, yeah, ayo profile ndingi makafuratira but pane imwe a cover picture. Really short. Saka imimi ndimi muri pa cover picture anditi. Yeah. Ningi makapfeka ningi gold so. Yeah. All right. Ndimi rava. Ne. Ayo mwana wenyu kana kuti ndimi murava. Mwana wenyu. Made? Ari pa Facebook ni mwana wenyu. Mwana wenyu kana kuti ndimi. Ari pa profile. Hi. Just hold on, Matobela. Hold on, Matobela. I know this girl. I know her. Hold on, Matobela. She is innocent and she's a hard worker. Aiwa ndiri kuda kuuya kwamuri. Bate makadaro ndiri kutaura naMengoni, right? Madzimai matizoni ndimi muri papa makanaka kudai. Ndini. Makaipa. Yes, mama. Pakaipa, right? Pane munhu afona right now. She's claiming kuti zvona anokuzivai. Right. Saka rega itimbonzwa ameno. Taurai tinzotoni. Hello, Matobela. Taura Matobela tinzwe. Natizoni vanhu ngavasiye Sheila alone. She's an innocent, hard-working lady. She's been in this country for too long, auntie. Working for her children, fighting for her kids. Right. Chaipa chi papo, chaipa chi. Mukadzi yafona uya she is lying. I suspect kuti ndiye she is one of those ladies vatumira video iya. Futseke man. No. Let this woman go. Magumbuka oga. Kana ari Sheila, if it is Sheila, leave her alone. She is innocent. Bless her. She is innocent. She's been working hard for her kids. Guys, come on, man. We all know how this country is. No. Mazokoromogaga. Shame. Such a pretty woman. Yadona, mina zaitika. Matobela, are you there? Yadona. Right, you can call me back Matobela if you want. Ngaipiri. Ndavaita sei andimbokufunzai ende vanhu vacho vanongoitaura zvemushonga muziva nzira farware ndiye mufambi wayo mufambi wayo anga waite pauna mushonga kuti anenge achiziva kuti ari kuita mabasa akashata upenyu hwangu kuti ndinozoenda pafoni ndichitaura munyika muno mune vanhu ndichitaura pamusoro peupenyu hwangu ndoramba upenyu hwangu uri private. I know. Vakauya musunono manje ndandisina munhu hama munyika muno mweneni munhu amutati ane family munomo family ndiye yakaita sei iyi yandisingaoni ni muridzi wayo family ndiye yakaita sei yandisingaoni muridzi wayo zvakauma woimba nditongodedera nyaya dzavasingaziva chingotaura zvinhu zvinorwadza vamwe vanhu ndakavatadzira chii nyika inoyi ndeyaniko aiwa ino nyika yakuini ndeyamwari nyika ndeyamwari hatidi kutorerawo munhu pasi usatora munhu pasi vanhu vamwari wenyu ngatigarisane zvakanaka aiwa chokwadi garisane zvakanaka tirege kuda kunon'ona vamwe vanhu tinokurumidza kuzogumbuka uziyearware dzikufambi wayo waziya sei kuti mushonga kudai wari munhu asingazivi mushonga atongozivi kuti chiyano zvokunza kuchirwa ichi aiwa auziya sei munhu wacho yekuti mushonga nemunhu wacho dzaenda kuitwa gweshera kunzi fona waudze kuti therefore I send back to you pakaipa aiwa
You know what? I think the best way is for us to wrap this up so that we don't get any more provoking comments and we don't want this guy. Yes, because you could say yes. I think yes, but you know what? I think we need to just end this now and avoid more, because it will be like I'm allowing people to bully you on the show, of which that's not the whole point of this show. Yes. The whole point is a which batsran. Aiwa plus plus aiwa imimi itai kuti zvinhu zviite, because nyaya iyoyi kai inika handisi kufara nazvo maona ndoshanda nemadzimai and I don't want to see my sisters cry. Ende futi ka imimi amai madam Tasa mune vana vakura na Anthony, saka we would want them to be witnessing, you know, zvinhu zvakadai. Saka ndanda kuita worried kuti mama kusvika pakushatirwa, you know. Chakanaka so kunyara enda kuenda kungofuna kuti ndinomuziya, unondiziya ndinani, uri ani wewe, wasingataridzira kuti wani wandizira kupi. Aiwa regai chitomeka sure kuti tisiyane nazvo, because I will not don't want to do BP more than anything more. Yes. Yes, I know her. She's my friend on Facebook. That's why I was on phone here. Mana machuma akawanditsendera video andina kumwatsanangurira. Ndinoda kuti ndizofonera machuma ndivatsanangurire mai vatandi kuti munhu waMwari ndiyo nyaya iripo. Ndikuti ndinoenda kuchechi imwe chete. Kuti kendi nyaya iri kufamba sei. Kuna ndimwe machuma. Ndinoziya nekuti ndinoenda kuchechi tesoko. Wai vanhu vachida kunditorera pasi kuti ndawatadzira chiri. Ndawaitei ende mudzimba dzavo. Imhosva here kuti ndiri kuenda kwakati iwe uye usari upinde udyewo mari. Imhosva here. But I thought kuti izvo ndo zviri kuitwa nevanhu vakawanda izvozvo nezvamukaita izvozvo, kuti kana mudamboendawo break, you take somebody, you know, that you know. I know. Unombosarirawo munhu ombobatawo basa imi mumodzoka muchigamana muchidaro malivhi yenyu yenyu achifamba. Handiri maona pinda mumba unotora mina matemunhu akuti mishonga zita rangu rasvika ndasvika kumwe nekumwe ndinofambira kupi. No, actually ndiri kutoona ningirikini macomments evanhu vari kutanza I believe Sheila vanhu vari kukubelieve I so nemuzada ndisina wana vasikati padanda video zveshuwa ndikadaenda zuraya ndikadaenda zuraya but ndati Mwari batemo simbise hana yangu. Aiwa chokwadi. Awona wazi kuti zvavanenge vachiita vanenge unoitira mumwe munhu atori nedambudziko sera ndinaro obva ngoti bheta kufa kuri nani. That's true, yeah. Munhu uyo afa unowina chiko ndafa wawina chii zvawaisa muvidhio yacho zvadzara the whole world wabhadharwa here. I know. Ndeti pane kuti kungopinza ruvengo chete. Yeah. Zvinhu zvisina nebasa rese. Chiri chavakutoda kuita zvinhu zvine profit muupenyu hwedu. Zvinhu kungoda kunakirwa nokuda kuparadza ropa risina mhosva. No, my sister. You know what? Vanhu ngavasadaro nekuti unodaro umwe munhu anenge aine mhepo dzekumisha kwake wozvisungirira panapa. Unoita sei? Pakaipa. Mhepo dzekumisha kwake wosanga kuzura kana zvibane. Ndafunga inenge iri katatu ndikati vanhu vaMwari ndoita sei? Wana wandowasiyawo here Mwari. Unoitwa ndiri kunyeperwa zvinhu zvandisina kuita inini. Unezvandisina hamusi mushonga chinhu ichi. Aiwa amai munoziya amai isusu amai tiyataura ningine maproducer edu. Isusu hapana kwatisingasvike. Tinokushanyirai amai. Togara nemimba menyu. Tonoti
tokurukura vanhu tovanyaradza nanga vasandidaro kunyara nechinhu chakanaka stereki ndandagarira kupenyu muze ndazvibvunza ndikati vana vakuya kwavakaita ndingochema mazuva ese nanhasi ndoti izvi zvapera mwari kuya nezvimwe uyu zvapera uyu ari kuunza imwe nyaya ndinoita sei mwari ndiudzei ndichiri paizano repeat aiwa you know what aiwa ndizvo kuti vanhu vakungonyakara nezvinhu zvandisina kuita chiri chandakaita inini munhu akupinda mumba kunzi pinda uonawo mari hausi kushanda pamabenefit pinda uonawo mari wakunosvika uchitaura zvinhu zvausingazivi zvandisina kuita that's true inini ndavatadzira chii chandakavatadzira chavasingandiregereri inga mwari chaichai tinomutadzira mazuva ese anotiregerera nasi vakundishambadza huro iwe ndisina kuita inini muingireti ndavatadzira chimazita aripo mazita angu aiwa madzimai imimika muri kubasa muruda kurara kana kuti zvoni ndokwanisa kutaura nemi ndabva panapa madzimai Shira right right ndemunotaura nawo kuti vasabve pafoni kana tikwanisa ndizotaura nawo nditaure navo avasabve pafoni ipapo vanamba varipo right you know what our therapist is getting in touch with Shira now, like Zimbo Life is just written there pinned post up, so right, don't worry, right, we'll take it to the right places. Like I said before, kana whenever immigration issues, tinema immigration lawyers at Ocean now for Zimbo Life TV, so we are going to refer her as well. And I don't think I can take any more calls from anyone right now.